Nyaya yemaelectricity blackouts aiwa yakonzeresa panyika yezimbabwe. Apa taona kuti people complaining kuti haukamboti magetsi mungu anokwanisa kuuya na 10 pm na1 anenge atoenda, after that oita 3 days kusina, zvaita kuti vakomana vemuzimu daily vauye vaexpose corruption yese iri kuitika kuThe Zimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company. Zvatiri kuona mashoko anobuda vanyora anochiexpose navakomana vezimu ai vachiti aiwa zvinhu zvakaitiwa navakomana vezimu daily ndo the true journalism, isiri yekuti vari kusika aiwa maprizes or competition. Sasa mina mashoko amunanyigwa panapa pazimu ai tobo subscribe like or turn the bell icon. Unoposta this picture amuri kuona iri rakatiza navakomana vezimu daily ramuri kuona kuti that is this Zesa building ramuri kuona kuti it is in a dilapidated state, muchiona richi collapse panapa, but panoonekwa kuti pakapaka ma-luxurious vehicles ma-GT6 ma-Toyota nema-Rolls Royce. Vanhu vanyora vachiti now this is Zesa graphic report by Zim Daily is real journalism, not that of award seekers who lie that UK embassy conducted criminal records check on them when they clearly changed their own name during the time their best friends were convicted of check frauds, and the award seekers contradicted their own keeping mortgages claim to announce that they truly purchased their first home from illicit UK proceedings, a non-existent UK sports car lender they cannot name. Tomashwa netoka panapa panakomana vezimu ai vachiti this graphics design aiwa yakaitwa neZim Daily ndechokwadi. Patikupenya kune mapower transmission lines kunonga macable aiwa akadimbuka, magetsi asinaso kufamba, but kunonga kuti mavehicles avo aiwa emota mbishi, but iwo when it comes to service provision aiwa they neglect, avaiti zvavo avajaidzi. Mashoko anomuda toka panapa pana reZim ai tudze mafukiro imo kudii pamusoro pechitiko ichi. Abina kumbe section yedu musawana subscribe or like